Chikomba chemukadzi wacho ari kubva pabata chivindi akaisei pabata china kuenda chinogari munhu yakatiza akaenda kuguru muchigari kokuroka anenge achiti makaitira kudii kuvillage 12 musengezivise saka haana chaanacho kunoku anouya kukoma wake matiba saka aka mukadzi wacho ariita kacho mudzimai amusiyana chii chakaitika mukabata first time ndakaenda kubasa kugadzena kugiant ndamutsvaka basa ndikawana basa vakapasa pane zvaiitika ndanga ndaizviona izvinhu zvandakubasa ndazvibata ndobva ndazorona mapurisa ndakaroka nemapurisa vamwe vangu ndikasvika pa25 nena kuma ndazosvika ndadhiya ndikurodhi ndasvika kuda kuma+9 to 10 ndobva ndasvikogara mudhumbeni mudzimai ndamumutsa naro ndagara mudhumbeni ndagara 2 hours ndakuda kutofunga kuti ndichienda unganditese ndakamira chivhara kadhoo kepadhumbeni kakanga kuti indibvamira ndasina kuona kuti kuuya mwana nyaya dzangu dzese ndakumbidza daina ndisina kusvika pamba kana ngomira kana kuti ndagara ndapinda kana kukwira mumango ndati ko uri kuteiko shamwari ndinombreko ndati breko something to 10 5 minutes to 10 ndabreko kana ndakakuti chiyo atizi kuva ndanomutsa mumwe wake amai iri pamba ndati amai ende atingai munhu wenyu ndifoti ndinesi ndinesi inauziva ndoshanda ndishanda kugiant uyashanda panopaai nacho kuita zvibva pamba mukomana zvinonati kambotaura akadaro anga akabata akailite machips mvura yangaita kunzi ndina mvura yekumwa yangaita kutiswa pahwindo ndati mupe mvura yake yangu anozoiti vanovaenda ndakanyatsosimba kana novabata vandisiya zvakadaro ndakadzokera kubasa giant vanoita a week and half ndadzokera futi same time 9 o'clock something to 10 ndakasvikopinda muhozi mati pinda muhozi ndiriubhiti rangu rangu asi ndaisa kuti rangu rugwara muhozi kana mugara kagara handichakuita 5 minutes munhu uye ari kuuya apinde ndakakubuda muhozi kuti ndiyatsotarisisa hozi nekambageripikirara dzakangonangana so yetu munhu akangonopinda straight mumba aiti andatenga kagosa kaundaisa kabhega patweta vakamhaya muzukuru chiti ndibatsira vaona kune mudzimai akaramba akati asekuru ndaimukiye pamba ndikakiya pamba ndikasunga pamba anojamba chaitika indiendi vandanditora mugwara uyo ndasvika padhoo vandati kikikiki andiani vandabva ndakukanya dhoo mugwara ndichikwachuka ndichipinda mumba yaada kutongondisturba uye atova pahwindo ndatoona chikochavo angasina shiro chinzi ndakwanisa kubata tumapatapata tumapushi twana mapusha aya kuti ndatore mukadzi uyu yakaita hono zvikanzi ndirore ndichimukomberedza pakati ndirore otsvaga kuti ndirore ndabva ipapo ndakabva polisi ndichibva kufa 30 ndona kufa 29 polisi vandapana kuti yangu ndazokwadza wakati ndabata ngorwamu svika nasu amukadzi ari kuuya
raadedza kudara sauri aiwa kuya mukomana atakamudedza ukamudedza ringo asakamusamune siwai imwe mukana ndira eiwopiri kana akasauya tinenge takutonga tedza ugowa tatuwa nevabvunokuera nekugomera nepasi nokuoziva kumekuti ndava muhute zvatiri tachaja tinonotora izvongori muzimbabwe chii tinokomekera nemadzimamba ariko tine munhu wedu arikuakusetaakuazvikura zvakatozvii ndakati vachidai nhasi unodzoka nefriday ivo vanhu vamusamane futi kana kufonera kufonana munoti wawakatariswa kudaro saka zuva rafuti covid asi pasazouya kuskuru dare richatasomaoneva kuti anemana vaizvinonaitamoita izvo takanaka baba.